This is your favorite DJ. Favorite DJ. You want some? Come get some. DJ Gentleman, talk about some golden. Talk about a DJ with a million of my partners. For this Lord, man, and respect to DJ Gentleman. Official.
kuchara asi afanire kunisandura chinichi sachinodi mara baba macho kwenderesa chakawana pajeni pangu na kutongogara ndakawana chimuti matotura amai wana kana bonde vanonipa suvara vada chezara wangu nenyuni chezara diri mukuasha nemi magaro Wait,
nebulongo nespango kweda kutemeka kwakade bulongo kunokupwa chimonera pete msongo chabadu kunona kiza vakomana pedere chabadu kunona kiza vakomana pedere ayo ayo akumusha $20 kupera kumwezi 7 kilometers wanachinja kuchikoro kwedu kuzere kutupu mambu hiko mchero varoro iwa nenge wachitendera nerusero chito manesi kwa mbozi mbubu karino chabadu kuno na kisa wakoma na wedu Ukangopfuma zvandada andokugarisa magada ndipenda kubikisa maragada kunangwe pana mai vangoda ndokumbira kutaura newe ndokumbira kuti unipenzeve ukango ndipamuka na moyo wangu wafara ende wandichada ndiwe wewe ndokumbira kutaura newe ndokumbira kuti unipenzeve ukango ndipamuka na moyo wangu wafara ende wandichada ndiwe wewe nakirwa nekwati shepo makanaka kuta kunge epo Kwa mwakapiwa chipo Sitare ni munu mbonza niko Tafere rapa mwuri Ndanganda utima jine kakua na mwuri Nakatakuwa njini huko Ndiyoko na kusate wa mwuri Antide toko chache lepe mwa Ndiyo nandiro visa nehana Antide toko chache lepe mwa Ndiyo nandiro visa nehana Iwe panidi pangle mwoyo waka kotela Kunida wako waka gara wani kotela Tavaka imba atirare muma hotela Kupinda mutiji unepungwete kutotishike Kutoro, wa makazi sengeta
wakaenda wakatora kasakisa kuti musha uone hora vana komana vana tsika na kuitwa bora mufunge vana vasati vamborora kana murora vanongo tungaira yo maitiro avo kufuridzirwa ari pana vabatira vangonunwa chifarira chinongo kara tichema tichipunyaira kudai zvaizvira taenda tangano zvitsimura asi zvamakabata zvihombe fire baby Anokutanga ninomera nyanga
aiwa ni pepi ni no penga, ano punyenga mino ndino tenga. Na ebure na kantora kule nine shanjeni, kwanza muzembera msa mutera nine shanjeni. Chida kuna mweyo no nipe no kwisa demo chimbo no muyeza ningo shizira kutuku muchira no tetandimba yende no kukia kana kuope usatombo murota no fira mapufu sekonzo andiskuti na kafana ye kure na kantora kure mine shanjini kwa mza muzembera mza muzembera is official. Alright, I know chia utamtare pang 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 pang. Yo, big up DJ Gentleman. DJ Gentleman, apa murugu ba weekend dan DJ Zuchai? Zipogo show go bodori. Alright, now. Kenyi, basu mo biro huye, basu mo biro nengeze, basi samanyika. Eka, mama bosa mero mamera, kepo tini da tembera, nisi na wochi remera, kepo si aja na me jibo banda perera. Tika chita huye, kati chaya ika masikire chipache uka da kure kise o angu doku mamisa. Wakanditi garapasi mwanangu ndo nachitawira nini.
chungu ngatisa kumurira ano ngatiwirira ndikupambana chacha ndiwe chikuru zemangoma chakabiswa isuzu apana chachi baka isuzu apana chachi chacha isuzu ndinopambana chacha ndiwe chikuru zemangoma chakabiswa ati achikuru ati ndinopisa vari popanyanga vakati ndinopisa muswai pajoza vakati ndinopisa komane chachi kuru vanhu vanoti disa ndiwe chikuru takatodya nduru vaya vanodisa vavata mazikuru DJ Chainsaw Man, straight out our Ninja family. Enough respect.